Itai mabasa, itai mari. Make money, make money. Musapedza nguva mucha demonstration mutaundi hazvina mari. Zvinokuisa mujere, zvinokusungisa, zvinodana tear gas. Ita mari, uite mari, ufare munyika yokwako. Mubvunzo ndokuti tinoita mari tichiinungepi? Mubvunzo ndokuti tinoita mari sei iwo marezinesi ari kutengeswa nemari dzinodhura kudero? Mubvunzo ndowekuti tinoita mari seiko iyo nyika ichibigwa ichiita kukokotewa kupakugwa navashoma kudai? Mubvunzo ndokuti tichaita mari seiko iyo RBZ rangova dongo, rangova ground ramatsotsi, RG International Airport yangova nhandare yemagube, nhandare yematsotsi, nhandare yemaguruvhana. Tichaita mari seiko iyo mari yaifanira kunge ichivaka nyika yakabiwa nevashoma? Ndo paya patakanga tichitaura kuti polisi yakaunzwa 2019 haina chayakanga ichibatsira nyika kunze kwekubira nyika, nekuti pakanzi tabvisa 1:1 yaingova nzira yekubira vanhu. Ike zvino izvi documentary rabuda riri kuratidza pachena kuti 1:1 ichibvisiwa kana kuti mabhondi achiuyisiwa, chakanga chiri chinangwa chekumauyisa kwaiva kuba mari. Mubvunzo ndewekuti ndianiko akachunira muchinda ariko weRBZ kuti ange ari paari kusvika nhasi, nekuti ndiye muchinda wekuuya nemabhondi. Ndiwo mainjiniya ekubigwa kwenyika. Asi tinonzi musataura, make money from where? Ike zvino izvi land iri kutengesewa ichitengesegwa vamwe. Isu vanhu veZimbabwe hatina kana chitoko kana kobiri. Toita mari nei? Ukabatiwa une goridhe unosungwa ovharirwa makore 2 zvichikwira, asi ivo vanongofamba naro pachena madiro pama-airport kuita sokuti ndivo vene varo. Vapedzazvo vanoti nyika inovakwa nevene vayo, asi isu tichivona ichibigwa nevene vayo. Zvipatara hakuna, mishonga hakuna, zvikoro zvakaneta, zvikoro zvakaparara, vana vari kutambudzika, zvikuru sei vari kumaruwa. Hauwani kana madhokotera, kana maloya, kana mainjiniya pazvikoro zvedu zvekumaruwa. Kwavo kushayiwa njere here? Venyu kuwanda kwadzo here njere? Zvavarivo vanongodhiraivha maLambogini? Haiwa. Zvimwe zvaidavo kuziva kuti hondo yakagwigwa kuti zvidii. Izvi hazvisizvo izvi. Zviri kuitiwa izvi hazvisizvo izvi. Yava roho yemawo veteran, yava roho yemasecurity forces kuti vamire nesimba vaone kuti nyika yeZimbabwe yachengetedzewa kubva kumakurube. Chamisa asi ari kuda kutengesa nyika. Nyika iri kutengesewa. Kwaona pachitengesewa 30,000 hectares. Varume, muchaziva ari kutengesa nyika kuti nyika iri kutengesewa nevene vayo.